nechino vakatibata muchiuno toti ngavape kuno. Akasvika achitambisa machesti kuratidza kuti ibridzi. Aida kuti approve fact yekuti pandeu ndiye ari palidi because azviti akambowina kuligi ligi raitambira ngerenge riri big league but asikazive kuti kune la liga raitotambwa netape yakwanana zigi mali matanso tali kwete vaisponswa nana zikali vekuti havana kubvira vambonanzwa padiwali. Manyamba Kuudzwa akaonekwa ane mbonji, akaonekwa chichivhiri chakatonzi ngachiponji, akaonekwa kuti ari soft ende akatomecha akutoita kunge donje nekuti achitoda kutonobudira kwama kurenje achitoda funya kuti pamwe akadzoka akandewe kedu anga karivenje rindere mari saka mare ai mare paru mamare kana parutsatsa mare patinenge tori gapare chizirenge chida kuendeswa kwamutari chida kunzi rizoiswa pamashazhari chizi kunzi muchaona richitiza nevanhu vanenge vainibvisa utari vachoda kutozviita vakamirira pamatari pari pamatari edzimhosva but vasingatozive kuti chinhu chakakosha hakuzi kurosva tongo ziva kuti isusu ndati rege tinozibosa kana mudazoona kuti isusu hatisi kuita kaikaka bhizinesi kekutengesa masamusa muchifunga kuti takapusa because magetsi atinoshandisa tinenge tamajusa tiri type yekuti hatizi mabhuza nyangwe madinga akaramba kutotikuza vasikatotikuze mafuza havagoni kuchuza havagoni kusarudza tatswai vachikudza madinga vaivaya vanoita kunge wai vakambofudza vakatomboumburudzwa vanana taudzwa. Manyamba Kuudzwa akaonekwa ane mbonji, akaonekwa chichivhiri chakatonzi ngachiponji, akaonekwa kuti ari soft ende akatomecha akutoita kunge donje nekuti achitoda kutonobudira kwama kurenje achitoda funya kuti pamwe akadzoka akandewe kedu anga karivenje ndichiti makaita rekubaya nemuromo dede makaita niyeriyere kunatsotambidza kadiki kaspede makanatsoita kuterere kuti done nemanhede mashwede. DJ Inno music.